Baba 17 to 18. Musoro shokoroti. Oh, mudegera. Moyo murefu kule vasine simba pakutenda. Amen. Amen. Anzi moyo murefu kune vasina simba pakutenda. Amen. Amen. Verse 17. Nokuti ushe bhomwari hazvisi zvokudya kana zvokunwa. Anzi kana tichitaura nhamo yevhangeri ramwari. Kana tichitaura nhau ya Jesu Kristu, hatisi kutaura maererano nezvikafu zvatinodya pamwe chete nekunwa. Asi kurarama norugare nomufaro mumweya muna mutsvene. Amen. Amen. Asi raramai nerugare mumweya neutsvene. Amen. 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 Zainzi, zvipachiri pakati pemoyo wako, wega, zvinzwe kuti iwewo uri kushandiswa naMwari kana kuti naSatani. Amen. Amen. Usanakidzwe umwe achiti usandira. Amen. Usanakidzwe nekuisa gokora pane mumwe. Amen. Matambudziko ese atiri kuchema nawo nevanga achitendwa ese kuti akakurera. Igokora ino. Amen. Amen. Kudaro umo. Muna mungwe jaye baba unzula ka baba unzula. Mandwana. Amen. Amen. Kaya mbutaura. Sala jaya pera nini? Wow, and it is. As far as I think I was in it, was he good? Amen. Amen. What was he doing? Amen. Amen. No, could you know about that Christ to pass in Asia? Uno Pazamari, we are not in one of our. And I take it out of the Pisa Uno Pazamari. Amen. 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 Amen.
Iroro. Saka inini basa rangu ndiri bridge. Saka tandofa na kuti ndiite ndiri bridge. Saka ndichamiri. Vanosika vasika hii. Amen hapo zvaufa kuda. Asi kana ndiri zvitaure. Kuitira kuti muzodzadza unoti. Unofambira. Vereni vachipiri ngatirerenge. My moyo. Chawerenga kubva kuna Matthew 6:25-18.